unoramba sei ndakakuti imwa gavakava? Ndinenge ndichiri mwire gavakava racho. Unotedza kumwa gavakava sei ko saka uchiri kuda kuchengeta pamwere papo? Ndotoda kutopa chengeta, handidi zvekubvisa mimba iniko ndikafa naye mimba iyoyo ndabvisa mimba. Handidi zvekubvisa mimba iyoyo. Ndichaichengeta. Ndakakuudza kuti bvisa. Handibvisi. Mungu ndiyo handisingazobvisi mimba. Saka ndakakuudza. Handisi kutozotobvisa mimba. Chiwa ndakataura kare ndikakuudza iwe kuti sekuru vari koko vanokwanisa akaniwaya ukaramba iwe ndichinda kunoita sei ndichinda kunoita wakaramba hapatorina kutonaka vamai ai hapatorina kutonaka matogona matosvika vamai ai ndatambura pano pamusha pano chichikuitika akandipa nhumbu iko zvino ari kurutizama kundimanikidza kuti ndatibvise mimba iyoyo kwanzi ichi chinobvisa nhumbu ichi kwanzi ichi chinobvisa nhumbu mufana mazuva ano wava mudhokota wakuda kutibata nokuti waona vamai aya varume kana tatouya tiri kureva kuti mapurisa atosvika kana tatouya kubvira kureva kuti tatouya iwe shamwari gavakava unoridii ndoridii gavakava ramamuchiti ndibvise naro nhumbu uri kunzobaya muchibereko anoda kunyukura mwana newaya mimba ine 2 months yarudazamoda muchibereko kupinza iyoyo waya ukweva kutokweva iyoyo yawaya achibvisa muchibereko changu naiwe mwanjaro iwe pachako haunawo kana mafilimu kusvika izvozvi ndiyanyaya tati chingonetsana urozama kuti ukweva iwe mwanangu iwe shamwari abhosani haiitikise izvozvo handiri kuzviwisika abhosani muno munyika yedu haisati yakutendegwa and inoda vanhu vari certified iwe uri certified herewe gavakava rako iri nderekuti utokweva newaya saka urida kuti wotoenda unodambura fenzi wotonohodha chere kurengi uko uchiuya nadzo dzekukweva vanhu vose vane mimba naiwe kwanzi pana sekuru vangu vanoita zvekuziva zvekubvisa uri kutotumburudza chero munhu anotova nemwana vanenge vawana kubvisa mimba dzevanhu vakawanda mufangwa kuvatora iwo nasekuru vacho vangotaura navo varume musadhoverera vana vevanhu ga muchiziva kuti modhoverera asi apa mudi kuchengeta vanhu vacho animozvona iwe usati sori mudiwa iwe watova musungwa uri kumanikidza abortion isiri sanctioned by the law andiri kuzona mutemo hausi kubvuma kuti mungokwe unoda kumwisa waya manjaro varume kana muchinzi vana Kilimanjaro mutsangozviti mongoita haiwatosungwa pana sekuru vake vanogara kuseri kwechikomo icho iwe sekuru vako vamakomo tivaudze vauye vakuvigire sadza uko kuzandomu ko vachauya havo unenge uchizviwanenda ikoko iwe chihande nekukasira zvewonofaila machajisa ndizvozvo togadzira doketrakana iwe unotoinda zvaachita kuteerere angaida kuisa waya